nemdar aite remadiredu kana mami chondivhara ukona chisem sekuru asola vanzisisa vanenge vakamedza kamurungu chete pakaipa Jah Ukraine musato mundivhara zvenyu imi ndotomaziva matanga manje kutonyepa manje nandivhara ndara ukona chisem ndazama chamari kuvhara vhara kuti mimba yatambo haisiya solo but sekuru asola angachingoomesa musoro chamo kuna Jah Ukraine imi kuvhara vhara chiko chamukuvhara imi kuti mimba yacho ndeya solo kwewo sekuru asola anoramba chiko asa munavaudza chokwadi ukona chisemuka ndazongoguide zvechokwadi zviite kuzi tino firam jeri kusanganisira newe kufiram jeri nani imi Jah Ukraine musasaiza vanhu manzere ndofiram jeri kuti ndinakabatsira vanhu kumiti saka 14 years here newe sim uti chigo iyo ukuti ane 14 years here tambudza iyo saka mufunga takanza nambuya venyu atsemu kuona chika nyaedzi ndirungodzifambira hangu ka badina ndakana mhosva ndakapara Jah Ukraine amuna mhosva mukapara imi ina ndinakana mhosva apa iyo ini hangu ndandatozorerwa nenhamo ndati pane kuseta ndatongogaya kunokumbira kuregerera kuna bosi wangu ndichisvika padhen ndopandakaona bosi wakavharira mwana saka ini mhosva yangu iri papi manje kuti kuvharira chete bosi venyu varku mfana simu udaedza kuti chiko iyo vaita seko bosi wacho ataura nyaya kutinzwe mani Jah Ukraine bosi venyu avoka mfana una nyaya wanzwe iyo iyo ukona chi ini rega ndombosvika hangu pasahwira wangu apa ndinzwe tikatambo akana kuvhomoka here kozi kana kunongodhomoka iza madiresa akapinda musango abo kuyo newe simu kuyo watadza kudza Jah Ukraine zvese zviri kuitika iwe shayo chanchi chataurike here chokwadi chacho wanga uchitadza kuvaudza ne ukuti chikwe wanga ukutadza kuvaudza se ukuti nyatsotaura ukona chisolo handinozva semujaya handikwanisi kurara ndisina kuona po semuka ndakambokuudza iwewe wandee uchatinyadzisa iwewe solo mahwanisha iwe last week musi Thursday manhero ndatori pawebsite ndichitoona pono ndada kutopedza kuona mavhidhios ndobva ndati reganzoke bag ndobva ndadhuma dhuma chamari nevhidhio ramasere natambo wangu kwandakaroona kwacho ka zvakaoma sho kuyu bosi masere wau kutaura ndevapi kuyu unovazive here kamudhara akaimboshandirwa naJah Ukraine iyo sem ukuti chiko iyo sautaura kuti kamudhara kaikai kari kuekta pono natambo here nyatsotaura kuti chiko iyo amaya ukaona chi katambo akasi kutomboziziva kari kungofunga kuti rudoiza kari kuya kachitora wachinzande padhina pakanenge kasikatozidi rumu rese rakazara makamera aya ndonanzi mahwani manja abarani rese riri kuti ndindakakamitisa nokuti vaingondiona ndichifamba nako mahwani solo aya ndanonzi mahwani manja nautodemba chataitira dhiri nemudhara iwo chete tikada kuchitaura chokwadika nesu tine mhosva gaya kati tichitaibudisa kamwana aka ukuona chika zimu ini ndotozvishaya kuti mudhara waichagiwo pana tambo iwo nezvakare rekatambo anga asadaro mani kana ini ndotozvishaya kuti zviri papi iwo tumabhebhi taipa enda natambuka ndoti mabhebhi tokutokaenda nato kulodji unomuka makuseni kapedza tsvaira ruvanze repalodji ukuona chika zimu kuti tumabhebhi tunoda zvinhu iwo ndokurimemba ndiri grade 1 ka ndakatorwa bhebhi nomumwe mufesi so notanzi mufesi uyo anga aine rubber nemaburi 2 apa yangu ine 1 chero zvakanzi kuda zvinhu kwacho shamwari iwo wamboona zvakava here katambo kapera runonzi dzungu iwo munoita kumhanya unodana nezvimadhara zvisingagone romance iwo wamboonere zvimadhara izvazvinoita zvinoita kumonya zamire mwana wevanhu kuti vange zvikuwedzera volume paradio masolo ataura chokwadi manja iwo ukona chi tinana tambutu kuti mhoresa murodhika tinoita kuvhaira pagaya tochidana ne madhara ekuti kana apedza anota kuvhomora kunge munhu ari kudzura hoa semuka uyu mudhara wako ka zvekuhura ngambomira ingawana nemukadzi ingawana newe solo iwo zvizive here kuti varume havarambidze kuhura iwo varume vanonge achiziva kuti ndovanotanga kufa saka paunozofauka vakadzi vanozosara vachihurawo shewe kana idaita zvekuhura kamudhara wako uyu ngasiyani navana vadiki wangu ka kadaona kuti kudaa nemunhu ani kunoita sika ndileta music dzese dziri mufoni mako bvuwa siya 1 bvuwa kugara uchiiridza everyday wangu ka kusiya music wani mufoni kuri nani pane kuserwa uchiridza maringtoni handitambi mwana wasahwira waJah Ukraine but Jah Ukraine ngavasadaro obva siya mwana achitsikirirwa nanamaseri iwe zvozivikana nani izvozvo iwe vamwe sahwira waJah Ukraine havasiwo mudhara wake danga atori mumwe ka atombomira zvekudana nemadhara bhozi achadana nababa wake chinenge chasara ipapo kungozvara munin'ina wake but still ka Jah Ukraine anga asikafanhura sasahwira wavo nekuda kwemari sha semuka Jah Ukraine havatomborina kana mhosva iwe Jah Ukraine vakatozvisikirwa vanhu achitodanana iwe plaza Jah Ukraine zviri nani iyo peter akatoramba jesi inoda kwejongwe ranga rakokoridza katatu kuzoti denga iri imbwa yakahukura katatu aitoramba kana mukadzi wake ukukangana kuti sekuru wako ari kupopota achitanzi mwana ndewako iyo kuna iyo solo kujongwe racho rakakokoridza rakadyiwa nani kweroriye
Wanguka inangwa ninyatsoverenga Bible zvekudaro but nemuonero wangu jongorere rakadyiwa naPirato kuzi hapana munhu anogeza maoko pasina chaadya. Solo itawo chiuya kuchechi kana makutaura Bible muchida kuyo kuyo Jah Ukraine vachoenda kupika ndada kubvunza kuti kumba wacho kuri kusvikike. Last time pandabva notaura navo vangachitanzi vari kumboenda kwasahwira wavo kunofeya feya kunzoti hapana chaari kuziva here. Kana Jah Ukraine wari kufambira nawo dzacho handisida wadisturb inini wangu karega ndisvike padini ndinzoti vafambira sei.